At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Nisama woko tuumbira tukwazisa tate guru. Wai tate guru. Utano wakadini kumatumba munobva Aiwa penyu. naiwa namaka gungano ndipano nderemera tembo aripo farao zvake kutendawo mukwake naiwa namaka ndumazvi zviri aripo mukanya tateguru inyama chirongore unoziva kuti kana uchinge watsika pano padare unenge usina kungotsika unenge uine ruzha ichokwadi rwaunenge wanzwa ichokwadi sandiro here muchinda ichokwadi asekuru ndizvozvo chaizvo mabaya dede nemukanwa imhere dzega dzega tinoramba tiuya kuna tateguru nokuti wakati murombo munhu ukati ndauya kuzvipira kuzotabatsira nekuyambutsa vanotambudzika pamuchitiona tichiramba tichidzoka mhere hadzipere asi tine matendo dzekare ezvemabasa amuri kuita vazhinji vatinouya navo kunoko vese vari kutopfura kuti upenyu hwavo huri kutambanuka vamwe vakushanda vakanga vasingagoni kushanda vanga vasingagoni kufamba vakufamba vakanga vachirutsa ropa zvakapera vakumabasa aiwa tingapedze nguva tichitaura nhoroondo yevanhu vamabatsira pano tateguru hazvina mhaka muchinda iwe uya kuno
Kanya. Agarra kunze kwenhandare madini. Yo mchinda. Tateguru. Uri mutano zvako. Ndiri mutano kazoita tateguru. Ndoda kuti urevedzere muchinda kuti uye pano. Unzwa zvandoreva? Svika wadzoka uri nhasi. Wauya nenhamo, wakauya nenhamo. Utsanangudza zvawaona nezvita zvako. Mutaura chimangobata mumaoko tinenge tichitowanana zvakanaka chipindura zvataura pamusoro vedare. Ini ndakauya pano ndine mwana aisataura, wairwara zvisingaiti zvekuti hazvitsananguriki. Mwana uyu aisatotaura. Takaimboenda naye kuzvipatara ukanzi une shuga, saka pari zvino mwana ndinaye atoripo pano. Akazvarwa achitaura. Mwana akabatwa neurwere ari kuchikoro, ane 15 years dzokuberekwa. Saka ndoko akabatwa neurwere musi wa3 March ndo patakafonerwa kunzi uyai mutore mwana kuchikoro kwaanodzidza kuboarding kunonzi St Philips. Mkweguru. Ndokuzouya nemwana ndokufamba ndokutozonzwa kuti ayo kuna sekuru Ndudzo. Ndokuti regai titekaire takananga kudare kwawo tichinotsvaka rubetsero zvichida mwana anorara. Sekuru Ndudzo takavaziva kuburikidza neSly Media. Takavatsvaka saka nokudaro takasvika mudare rasekuru Ndudzo. Mwana asingachakwanisi ndokubatsirwa. Pari zvino mwana ari kutaura. Mwana tauya naye kuzoti aonekwe nasekuru, asi kudya akanga asingadyi, kutaura asingatauri. Zvino pari zvino zvese izvozvo ave kubata, kusukawo ndiro ave kusuka, zvaanga asingachaiti. Mwana uyu mwana asikana. Zvakatora nguva yakadii kuti arasikirwe nezi? Zvakatora nguva kubva musi watapinda mudare handichaziva kuti chaive chingani, asi kuti azokwanisa kutaura akanga atotora funga masvondo anokwana kuita 3 asingatauri kuti tizosvika muno mudare. Musati mauya kwatateguru pane kumwe kwamakamboenda kutsvaka rubatsiro? Takamboenda kuzvipfugamo but takaona hazvina kuti batsira kusvika tasvika mudare rasekuru Ndudzo. Imi kari kutanga here kuti mupinde mumatare? Ndo kanga kari kutanga, ndinodaira hongu. Pamopesa mairegere? Tasati taziva kuti kune mamuchigire mucha tatichigire zvakanaka. Sei makangotanga nekuenda kuchipfugamo musina kutanga nekuenda kumatare? Kwatakakura tichizivawo nevakatitumbura vaikoti endai kuchipfugamo, tasingaziva kuti aiva vepasi ndo varidzi vematare. Saka mashoko enyu nekurapwa kwamakaita, ngatigotaura zuva rekutanga muchipinda mumatare. Pfungwa dzenyu, mwoyo wenyu maifunga sei? Maiti muri kuzoedza here kana kuti amen, maifunga sei? Taurai chokwadi. Zuva rekutanga tichipinda mumatare, nesituation yanga iripo, taingotiwo tiri kumboenda unozamawo, hatizive chakakodza nguruve, regai tinoedzawo. Ndo chachiri chokwadi nokuti tarisiro tanga tisisina. Ndinovanyisa muchinda uri kumunzwara ari kungotomoka zvake tai toda kungonoona, asi ndakamurevedza muchinda ndikati aiwa chiregedza ndimbotamurwa papfupi mhepo iyi yaperera pano. Handakukudza aiwa makareva iroro chairo tateguru, ndora makareketa chairo kuti zvawasvika pano wasvika pekupedzisira, tichashanda nemwana kusvikira aita zvakanaka. Takazvitenda. Tichizodzokera tichinoita usiku 2-3
Ndopatakatanga kuona shanduka ikakurisisa, ndakaziva kuti aiwa tateguru Joshua nditateguru. Saka shanduka chiipapo pamakatanga kuona shanduka? Mwana wairwara usiku zvokuti haisabatika. Kana akanzi atanga kurwara vaiti paitoda varume chaivo kumubata. Asi patakauya kwatateguru, dambudziko iro rakatanga kukamuka, richikamuka kusvikira pari zvino. Zvapapo nepapo zvezvongotiwo tingangoti kupera kwazvo. Chikonzero tiri kudaro ndechekuti muri kuona kuti makambobuda mukamboenda nekuzvipfugamo muchifungidzira kuti zichanopera handiti. Pandiri kukubvunzai apa ndiri kubvunzira vamwe vasipo kuita kuti kana vakasangana nedambudziko ramuinaro vanokurumidza kurifananidzira vobva vaziva kuti hatingogara tichangomhanya kuenda kwatateguru Ndudzo tisapedze nguva tichienda kuziningira. Kana mama muchiti mimi aisabatika, chii chaiitika kwaari? Aisvikirwa here? Yanga iri satanism here? Chii chaiitika? Kana achibuda nezvaaitaura here? Pamaiedza kumubata ipo paanenge achitasana achikurwisa here vanhu vemhuri? Ndezvipi zvaiitika mazuva iwayo? Pamazuva ayo painge asingabatike, munhu aiita achitsenga rurimi ruchibuda ropa, achingodi but mazwi pasina aibuda. Yaingova simba roga rokuti simba racho rinenge rakanyanyisa. Asi chiziva kana ari right aisatova nesimba racho, but kana zvamubata simba rainge rakawandisa. Saka ndo zvinhu zvaaisangana nazvo. Kuchipatara kwatakaenda zvainzi shuga. Shuga ndo yakaongororwa yakanzi ndiwo shuga. Saka takazoona kuti kweiyo shuga yacho panguva yaanenge achiita izvozvo inenge iri pari right, isina kana kutombokwira nezera racho. Ndokuzonyatsoona kuti aiwa iyi haisi shuga iyi. Patakauya kuno ndopatakaudzwa kuti aiwa mazuva shuga dziriko dzinogadzirwa, asi regai tishande nemwana, tipume mhepo iri pamwana, achaita zvakanaka nevaroyi. Saka naizvozvo aiwa vakashandirwa mudare rasekuru Ndudzo. Tinopa kutenda zvikuru kuti sekuru Ndudzo vari kuyambutsa, vari kuraramisa. Vanorwara shuwa vanoponera mudare ravo, vakauya nekutenda. Kune vanhu vachiri kutarisira matare pasi, munovapawo dzidziso yekuti imimi ndima testimony yacho, yekuti hamusi mega. Takawanda tinofunga pfungwa dzamaive nadzo kuti zvakasara zvematare. Ende kune vanhu vachiri kutarisira pasi, kurudziro yangu ndeyekuti kuti ugoona uchienda kuchipfugamo unofanira kutanga wacheneswa kumatare epasi chigare. Saka vanhu ngavarege kusatarisira matare epasi chigare. Matare epasi chigare ndo kwedu isusu vanhu vatema, ndo kwatakabva, ndo tateguru ndo vanotionesa kwatiri kubva nekwatiri kuenda, ende ndo vanoraramisa. Saka kurudziro yangu ndeyekuti vachiri kutarisira pasi, regei kutarisira pasi matare epasi. Tinotenda. Pamakauya kwasekuru maiva nemudzimai wenyu? Taiva nemudzimai. Ndakubvunza imwe mubvunzo unenge wakapusa. Maiwirirana here zvamanga muchida kuita kuuya kumatare makambenge muchitaura zvekuenda kuchechi? Muri vaviri maiwirirana here kuti kuchechi handei, kumatare handei? Kana musina kuwirirana, ndoda kunzwawo kuti ndezvipi zvamaitaudzana muchidini? Makawirirana mudza takawirirana. Zvinoitika vanhu makarwarirwa, munoita zvese zvese, hapana anodhonzera kwake kana urwere hwakura. Makati handei kwakati, hakuna anoti aiwa uko hakuiti handei uko. Zvese taiwirirana kusvikira tasvika mudare rasekuru Ndudzo. Aiwa, tinoda kutenda nekuti vamwe vanogona kuti zvavakuti wakuenda kwasekuru Ndudzo chienda wega, ini ndiri kuenda kuchechi, zvinosanganikwa nazvo. Saka manzwa ndabvunza kunyemba here madzimai? Aiwa, ndizvo. Panopa kuti kana makuda kufamba vanzi kuchechi hamunogona kuenda, kana baba futi anogona kuenda kuchechi mozodzoka. Amai oenda vega, kana kuenda kumatare baba ndoenda, amai otoingo kuhandidese handiende. Aiwa, zvakanaka. Aiwa, takurukura nemuzukuru wenyu, mufaro wega vari kupembera, vari kutaura kuti aiwa basa muri kubata. Nai Mukaranga, ndowakaya nembwere pano, mbwere yako iyo sandiro here zvandakakurevedzera kuti ndo zvandakuita, sandizvo here zvauri kuona mwanangu? Ndiye Mukaranga uyo, ndiye mbwere yacho, ndiye mupwere wacho uyo arapo. Regai tivanzwe zvishoma tingokurukurana. Munenge muchikotaura makabata. Sekuru
sekuru vari kukurukura nemi. Baba Mvenge tabve tichivabvunza mubvunzo wokuti makanga muchifunga kuti zvinokwanisa here kuti zvipere pamakauya kwatateguru Ndutso. Ichokwadi. Maizvifungidzira zvinopera. Ichokwadi. Manga mune kutenda tinotenda. Sekuru vari kutaura nemi kuti hazvina kufamba here nenzira yandakandataura kuti ndo zvichaitika. Aiwa zviri kufamba zvakanaka zvavakatsanangura ndo zviri kuitika izvozvo. Naika. Amen. Mwana ari sei zvinezvi ndimomunobereka. Aiwa mwana akunzwa zvakanaka kutaura akukwanisa kutaurawo zvimwondo zvisati zvakunyatsobuda zvazvo but zvatova nechange. Handiri. Chaikuchemedzai chii mazuva airwara mwana? Chainyanya kutichemedza ndechekuti aiti kana zvamubata usiku iwoyo taibva tatadza kuziva kuti chii. Saka nezvaaita nekutsenga kwaita rurimi zvinhu zvaitisirisa kuti tosvika kupi noupenyu uri kurarama mwana. Saka takazoti aiwa zvinani tiende tonobatsirwa dambudziko racho rikamuke. Zvechokwadi parakamuka paakapedzisira kuzviita zvanga zvisina simba akaita but zvanga zvisina simba. Anga akango zvakaneta neta zvakasiyana nemazuva ese ndopatakatoona kuti izvi zvatova neshanduko. Saka mashoko enyu ndeyekuti udii kuna tateguru Ndutso? Ani ndoda kukurudzira hangu kuti munhu kana waita dambudziko kune kwawanzwa kunenge kune kuchibatsirwa munhu enda unobatsirwawo unoshora nekwauri kunopera dambudziko rako. Isusu takanzwa takagutsikana takauya ende tagutsikana nekupora kwemwana. Aiwa vari kutenda. Zvino iwe unoziva sei kuti mukwiri wacho anga akabatwa mazvi akukwanisawo kurevedza? Handiti munomudaidza kudavira. Ndoda kunzwawo kai paida zviri kuitika kumba kwavo kana auya pano zvotadza kuti ndizive pekugadzira. Uri right? Sure. Une makore mangani? 16. Ne 16? Alright. Kuchikoro kwaunodzidza kunonzi chii? St. Felix. Alright. Shamwari yako yaunotamba nayo inonzi ani? Kundi. Anonzi Kundi. Wo. Une munin'ina here? Anonzi ani? Anita. Ani? Anita. Anita. Mazvinzwa zviri kunzikwa sekuri mandidzidzisa. Ndakadaura kuti ndandisina kumbotaura naye aiwa tazvinzwa mashoko. Ndamuchinda. Ndakakutidarira konorikwira mapadza mangani? Mazana mashanu. Ndowakarikwira mangani mudarina? Ari pazana rimwe chete. Murevedza kuti masara remapadza angu mangani? Mazana mana. Saka ndikakuti iwe uva nemapadza angu uripire ndinenge ndakumbunyikidza iwe. Kwaitizene. Izana rwakaripira? Izana chete. Unoriona Muchinda? Sekuru. Mbwere kunze uko dzinge dzitai wave pasi chigare vanoda mapadza mbavha dziri kombavha kunze. Asi ini kana ndaona kuti mkwere uyu ane dambudziko riri pari haana mapadza asi handiregedzika kumurevedza kamiripo yangu nekuti ndinoziva kuti kana ndamugadzira anonovhurirwa kupi kumberi uya achidini achiripira. Tinotenda. Aiwa ndokubatsira kwacho ndimi makataura kuti murombo munhu sekuzviona nekuti ndozvamurikuita hamusi kumira. Tinotenda sekuru rambai muchibatsira havasi vega vachauya vakadai vacharamba vachiuya vakawanda. Zvinaiwa harina mhaka Muchinda ndo matare iwayo pachigare. Mariona akaranga nemachinda mariona dare zvakanaka. Ngatipei matendo yese takadai kuvaera mhofu papadza racho tategurura munogata yatenga muwatungamirire muwapo gwara reupenyu nemhuri dzacho dzakamuka
Mchinda ndo matari uyo wamuziva uyo iwo Mchinda wamuziva ndiani asi vanoiti zvezvivhitivhiti wakambobatsirwa nayo vapei microphone endai munogara ipa goya imugara apa endai mugara pabhavu kuwai microphone iyi wakambobatsirwa neyo kusoimijera chokwadi makabatsirwa sei vakandivinga kubhitiresi vakandiona ndakakurukura navo neurwere hwanga ndinavo mamune urwere wei ndasakwanisa kugara nasinga chidumbu rangu ragara rakafufutirwa ndidzwa mudumbu nichichaya saka vazondiona vakavha vadzoka vakatokuvingai kwazvo kubhitiresi vachitoti nefoni namba dzakwa dzisati dzipiwanani ndobva ndakurukura navo vakaseke vakundidainza zvakandichiya kuno ndokuuya ndokundisa kuno kwasekurundudzo ndokugara ndagara chipo chemwedzi chokwadi igore rakapera hakusi kudhara ndichigara pano ndandatomwano pano ndakazobva pano ndagona kutsemura huni ndakutorwa jaivhi zvimwe zvakaoma zvekuti pandakaenda vanhu vakatondichiva kunge mombe yakakora chaizvo saka hapana pandibve svika vatotsvaga mapurisa kana vanizwa kuti ndiri kuuya nepfuti chaidzo kuti ndari kupinda pano ndopachipatara changu pano pandakararamira ya hatibvunzikirai kudambudziko renyu panguva pfupi yatapuhwana sekuri ndikurukure nemi nhasi tawana mukana wekuti tingotaurawo matestimony imi mama anenguva yakati muchirwara musingagoni kugara 7 years 7 years ndipo makasanganisira imidhetiri sure saka pavakazo kuti handei kwasekurundudzu maifunge imi mupfungwa menyu maane urwere hune 7 years toziva kuti kana watomboita 7 years muri kubhitirisi kune n'anga kane maprofita neki ndakatomboenda kwasekutasvo ndakabva kwasekutasvo ndakagara ndopandakazviswa kunoko asi kunoko ndokwakaone tsime rangu ndipano shuwa ndakabviswa nyota kana chekutaura handina saka mama kuti mama kutsemura huni kugara mama kutogara aiwa kamunoona ndakagarawo pabhenji apo kana matoda jaivhi kana redhi yakaswa paiwa topinda taingobuda mamota kumagadziko uchita maronda asi zvakapera zvangorwadzirazvo mukati kana mudumbu kana saizi 4 sadza ndopedza eshuo chokwadi handakudya chaizvo aiwa handinaro kana bhasikoro ndakuchofa Mchinda zvino yaanoti atekairira kuti akuda mutombo wemusana akuda kutofedza vakaranga vakada kutaura desoka haamiri yasimba hayasimba aiwa ndodzoka kwasekurundudza vanodisimbisa anga akumba kwavo zvandaiwonapo zvavo zvakaipa
Ndakatanga kumubata pakati peusiku ndichirwara zvekutoti ndafamba netsvimbo. Ndifamba ndakakotama. Saka denzwa akaoma kunge mudhuri. Ndichiudza vanhu kuti mukadzi akaoma uyu. Wambata usiku azvinunguka anenge akaoma kunge mudhuri anorana one side. Vanhu ukunanga munhu uroyi. Ndakati kana. Akazoti rimwe zuvawo ndadaidzwa namwe kansera. Kanzi utume mukadzi wako asitora chikafu. Saka aenda kundotora chikafu. Vasana nemwe madzimai anoshandira. Wechiprofita. Ndopakati auye nemurume wako unoda kumushandira. Vatopuwa nemari yangu yebhasi yekuya ikoko. Vatonzwa kuti haakwanise kufamba kusvika kuno kunetsoka. Iye vandinjenga avaenda ikoko. Ndopakanopuwa munamato usiriwo manje. Inobva anadzikidza mazuva 3. Iye wakafamba uri pabhodha. Pamubhedha pandairara anga atotiza. Akura kumakomba kwemubhedha achindibata makomba. Kuri ubate makomba anzida kunzwa kuti musoro makaisa kuti. Kuandesa musoro wakuziya. Parapedza munamato wangu inini. Ndakamutswa ndakapeputswa pakati peusiku ndoputa fodya ndabva ndabadza fodya yangu bva ndaputa. Ndinzwa mupama kuchema sisi. Ndataza mudenga ndati kozizi rapinda nokupiko. Mimba ino. Taita kushiyana marumu zamwe gara sokusero. Literena ndati yaipi munonati nayo. Naye mdzimai chii. Asi zvabuda zvatanga. Vapari pangu ndopakasvinzwa kuti kochera nickname yako inonzi gochera. Vanhu zvatanga asi wakurwadziwa nati yamuno zviri muno vanhu. Ndinobva kuti ati munhu anenge akaoma pakati peusiku. Pinda imone. Wangovhura kupinda akanzwa kuti my god. Aiwa yange radio kana. Magitara aita zvekuchinja. Akachema zvipoka 5. Ishavira imbata mudzimai wenyu. Ishave. Ranga rishavira isekuona kwamakatozoti hamusinganga. Asiraire. Uroi chaiwo. Nekuti munhu aintaura kuti urwo hwenyu unonaka. Anzi pane zvinhu zvekuti urwo hwenyu unonaka. Nekuti ndakati ndata mota sona kuti ndishire aingodzvanya kamwe cheteka. Ototi munhu amene chanotora panze anenge atotiza. Atoenda. Akachema zvipoka 5 vanhu vakamira. Akachema zvibinezvi. Akachema akati akachema zizi. Akachema bere. Akati wekiti. Akati wembwa. Akati wegava. Panguva imwachete. Panguva imwachete ata zvizvi 2 hours. Saka ndobvazo akazoita sei kuti achienda kumba kwavo. Akanyarara. Kuenda kwasita kumba kwavo ndakataura navabereki vangu ndati nanzva dzangu ndati ndaramba ndiri panapa munhu anondiuraya. Ndibvise panapa. Saka ndopa ndakapuwa mari zvikachiitwa transfer yako pachipatara. Ndonwa mapirizi. Unoita sei? Tobva takutora uende kumusha nanzva dzababa vangu. Ndopa ndakasirwa mari. Pandakatora transfer vanapuwa mubhedha. Saka ndakazobva pamubhedha apapo ndakuya kuno kuHarare yabva asara kumba. Saka pandakazodzokawo ndagarisa kuno ndopa ndakazona mukadzi pasisini. Ndokusiyana kwatakaita. Saka makazomutera. Handina. Umurekere kumutera. Ati masimba. Akatenda mukadzi pandakasangana naye zvikanzi baba makafamba. Asi maondero aita. Ndakasimba. Kana kwatomuda ndekumbabvumi. Kana pamba pangu asvike. Ndakamudza kuti utambe ndotamba nasekuru Ndudzi. Mfana unoenda. Hemba dzichakwana. Haiwa dzakutange amene pamwe chidhori chakasvika patsoko chechi. Mune mwana vana naye. Ananisati. Mumamusati. Alright. Aiwa tinotenda tateguru. Ari kupupura murume wenda tabva ndazomurangarira. Saka inani mari yangu yepetrol dzekuti. Akare urega kabakazara vana. Aiwa. Isitogara muno maHarare. Ari takamuyinga kupi? Pabhiti pajesina. Mabasa esila media. Takainga kupi? Tinamwata izvezvo takaita ndosaka iwe pachako tetekera ndosaka ndakakuti kwaunochikaira ukaringidza naiwe muchinda wakaripa mapadza mangani pandakakubatsira? Hapana chandakaripa. Zvakanaka. Nanhasi chiri kudzoka hapana chandakambotaurwa nasekuru.
tinongouya tangodva kune dambudziko tinoita se tinongouya muri kuti ari kupura ega ina andatomukange vanhu muziva tinongoti abatsirwa takutoendawo kune vanyowani tichiita se ikoko kune here vamuri kuudza imimi kuti anorapa nditateguru andogara akavataurira asi makwati anovanetsa vamwe vacho vanenge vane mashava avo havadi kunzwa kunobetserwa saka nditotaudza kuti ndine tsime rangu randinobvisa nyota imi garai kuno kumapurasi hamufe makandikwanisa hatisi kupedzerai nguva tikuita kuti munzwe matambudziko anosangana nemunhu ari kumba kwake ari ega nezvaanenge achisangana nazvo nevavane mwana zvavanga vachisangana vari chii pavanouya kumatare kuno kuvanouyawo munenge musipo saka tikuita kuti nyaya idzi kana muchidzinzwa kana mazobudawo vanhu vanenge kana kuti vauyawo kuzotanga kuzorapwa iye zvinezvi vari kutanga vatiri vanyowani vari kurapwawo nasekuru nduti tiri kuita kuti munzwe kuti aiwa pano pari kutaurwa nevava kuti patsime zvechokwadi murume takamuinga kumba kwake nemota yeSly Media tikanomuita interview ikoko tikazouya tikakumbira ini basa rangu randinoroerwa shamu panapa nderekuuya kuzokumbira sekuru tasangana nemunhu asina mari tomurega achifa here ini vakanditawo kana wasangana nevanhu vakadaro unouya navo kuno asi ega vakawanda vari kuuya kuno kwachisase vachizobatsirwa pachena asi asitora sekuru vanobatsira pachena nguva dzese reganigara ndataura ipapo nokuti mishonga yavanoshandisa vanotoisawo peturu mota avo kunoitora nzvimbo dziri kure chaiko chaiko anenge achikwanisa ngauyo achiita se ukauya zonyepa kwasekuru kuti handina mari vanozviona kuti unayo asi vari kutiwo murombo munhu tinotenda aiwa tinotenda nezvatiri kunzwa sekuru tiri kubva kuvazukuru vamuri kubatsira tinodzorera nguva kwamuri tate havangaperi vakawanda zvinochitetekera unzvi